Now ndakukudza chimwe chinhu chataura newe maybe 15 minutes or 20 dzikareba wamusikanzwa. Anditika dzikareba washi wamusikanzwa. Mwari wandiudza akati tanga kudzidzisa vanhu about spiritual maturity. Tanga kuvadzidzisa about spiritual maturity. Now nzvimbo yemweya chekutanga kana wakuda kuva a spiritually mature Christian, unofana kutanga kuchinja mentality yako pamusoro pechinhu chinonzi spirit. Unofana kuchinja mentality yako pamusoro pechinhu chinonzi spirit. Number one, ziva kuti the spiritual realm is more real compared to the physical realm. Ukatanga kutraina mindset yako kuti izive kuti nyika yemweya inotori nyika yechokwadi kupinda nyika yenyama, zvino attract a certain attention and a certain respect and a certain honor to spiritual things. Munhu wese asiri spiritually mature inauye kuti haana regard to spiritual world compared to the regard yaanayo to the physical world. Hello? Anofunga kuti kana ari panyika yenyama, nyika yenyama ndo yese. Zvaanoona panyama kwaari it's everything. Asvike paano zvibvunza kuti okay, kuseri kweupenyu, kuseri kwezviri kuitika in the physical chi. Saka the moment yaunova munhu anorespecta the physical world more compared to the spiritual world, unova munhu ari mature to the things of the world. Saka maturity in the spirit, ma processes ayo akangofanana zvekare nematurity yaunogona kuva nayo in the things of the flesh. Kana wakuda kukura muzvinhu zvenyama, iva munhu anoremekedza zvenyama kupinda zvemweya. Right? Ukaona munhu wese amature muzvinhu zvenyama ukamubvunza haatende kuti kune zvinhu zvemweya. Anotenda kuti zvezvo atiri kuona panyama ndo kupedza kweupenyu. So you mature in the physical because you honor the realm of the physical. But if you want to grow in the realm of the spirit, chekutanga, you must begin to honor the realm of the spirit. Unofana kuzviudza kuti nyika yemweya ine chokwadi kupinda nyika yenyama. Ndo chekutanga. Saka zvatinoona panyika panapa nezvatinozonongedza toti ndo zviri kuitika munyama, wava munhu now ane understanding inomuudza kuti hakuna chinoitika panyama chisina kudenwa nezvinhu zvemweya. Right? Saka judgment yako yezvinhu zvenyama yako affectwa neview yako yezvinhu zvemweya. That is the first level to begin to grow in the things of the spirit. Hello? First dimension yekukura muzvinhu zvemweya, ndidzwe zvakanaka, haisitombori prayer, it's your mindset. Ameno ndikutaura zvinobatika. Why? Because unoziva kuti muroyi ari spiritually mature kupinda vatendi vakawanda. Demoni riri spiritually sensitive kutopinda munhu akabata bhaibheri. Why? Unoziva kuti nemunhu nhasi muchechi nokuti anogona kuzotenda kuti mweya mutsvene uri pano atozoona kumanifesta kwedhimoni. Zvichikuudza kuti dhimoni ndo ratanga kutenda mweya usati watanga kumutenda. Chatanga kubata mweya idhimoni usati wabata mweya. Saka to be spiritual, number one, your mindset ikagotanga bedzi kutanga kurigada nekurespecta zvinhu zvemweya, usati wambotanga kunama kungozviudza bedzi kuti the things of the spirit are more real compared to the things of the flesh. That attitude alone yakutanga kubreed a certain level of spiritual understanding.
urakuti judgment yese yauchaita wakuziva kuti kune chinhu chiri seri kwechiri kuitika panyama. Because munhu ari spiritually mature anoonekwa nei? Anoonekwa nekuziva kuti everything that is happening achinei nenyama, chiri spiritual. Zviri kubatika mushe? Hakuna chinoitika panyama kana kusina nyika yemweya inorunzira. That mindset ndo development number 1 spiritual maturity yemunhu. Tisatatanga kumudzidzisa prayer, ngatimudzidzisei attitude. What is your attitude concerning the things of the spirit before you pray? Ndatikanamatisa vanhu ava vasina mentality iri positive concerning the things of the spirit, minamato yavo inenge iri dry. Wakambonamatisa mwana wegrade 1 omumanikiza kuti namata, unomuona andiramba achisimudza miromo because wamumanikiza kunamata. But kuti ubudi utange kuconnecta naye zvekuti angatokuleader into prayer, ugonzwanza kumana mwana ari kundileader in the realm of spirit, haagoni kudaro because haana understanding yezvinhu zvemweya. Saka even if akavhura muromo achinamata, his or her words are not effective because the mindset yake haina spiritual regard. Kana wakuda kutanga kuva spiritually mature, before you pray, even a mindset respect the things of the spirit kudarika zvinhu zvenyama. Yabatika hiyo. Saka number 1, uchimuka mangwanani, zviudze kuti kubasa kwandiri kuenda is not a physical job, it's a spiritual job. Mari yandiri kutsvaga is not a physical paper, it's a spiritual honor. That understanding inokudza kuti everything around me is spiritual. That's the first level yekuva spiritually mature. Saka uchaziva chekuita nechekusaita. Pfambi ikamira apa ikakusekerera, waziva kuti everything is spiritual, haugone kutevera pfambi because one spiritual understanding. Pasina prayer unogona kuovercome pfambi usina kunamata by a mentality inokudza kuti hakuna zvinhu zvakachipa kudai kana kusina mweya unorunzira zvinhu zvakadai. The spiritual mindset inokupa deliverance usati wabata prayer. Hello? Nhamo chaiyo ikakuwira ukazviudza kuti hakuna chinhu chiri physical, uchaziva kuti nhamo iyi haisi coincidence, kune mweya kuseri kwenhamo. That spiritual maturity haisi kuva pakuti you are praying too much, but une mentality inokuudza kuti hakuna chinondiwira kana chikasava chemweya. Shamwari dzako dziri spiritual, pabasa pako pari spiritual, mukadzi wako ari spiritual. Zvamunoona zvese izvi imanifestation yeimwe nyika iri more real kupinda nyika yamuri kuona. That's the first level spiritual maturity. Udzari pedyo nawe kuti uri kunzwa here shoko here. Hello? Now, rega ndikupe verse. Hebrews chapter 11 verse 2 and 3. Inoti nekuti zvatinoona zvakaumbwa nezvatisingaoni. Halo? Nekuti zvatinodini? Taura neni zvatinodini? Zvakaumbwa nei? Right. Kureva kuti pulpit rapa iBhayibheri riri kuti kune chakaiumba chatisina kuona. Imba iri pano ine chakaiumba chatisina kuona. Zvinhu zvenyama Bhayibheri rinoti for this world was framed through the word of God. Because we understand that the things that are seen are created by the things that are not seen. Saka material yakaumba zvinooneka Bhayibheri rinoti ndo zvisingaoneke. Zvausingaone ndo material. Mubvunzo unoti chiri original chasikwa nematerial chi immaterial. Kana material isingaoneke ichinzi ndo yakaumba chinooneka, zvakukudzwa the spiritual things are more real
compared to the physical. That mindset alone ukatanga kufamba nayo unova shamwari yaMwari, nekuti Mwari waunonamata mweya. Haugone kunamata Mwari kana uchiri kurigata nyika kudarika mweya. Bhaibheri inodaro kaverenga John chapter 3 inoti vanomunamata vachamunamata muiko mweya nemuzokwadi. John chapter 4 vanomunamata vachamunamata nokuti Mwari chii? Mweya. Kana wakutoda zvaMwari, chekutanga ziva kuti mweya nduri pamusoro pezvinhu zvese zvaunoona. Murume wako akapinda mumba achidzova doro achikusikiza mbama, haasi murume, mweya. Ukatanga kudaro wa spiritually mature, uchaziva chokurwa nacho nechekusarwa nacho. Ephesians inoti hatirwe nenyama neropa asi nei nomweya iri muchadenga. Vanouya vachikushora pamusika, akashava waoda kupiko, vachirambidza makastoma kuya pamusika wako, iwe haupfunye zvibhakera. Unoziva kwekurwa navo. Why? Because your mentality is a first level that speaks of your level of the spirit. Uri munhu wemweya kusvika papi? Hatione ne papapa shakatakata papapa shakatakata, tinoona ne mindset. But the name anogona kukakata 4 hours iri kakaka reketa agorova 2 years achidaro, chinosakara bedzi igurokuro. Anonobatwa cancer pahuro pagonzi makanyanya shamatata maiti, but kuti aone results HI shamatata haana. Kwete kuti 4 hours dzakaipa, but dzabatwa nemunhu asiri spiritually mature. Haubvumidze kurova 4 hours in prayer usati wachinja mindset yako ye spiritual realm. Usati wapinda prayer, tanga watarisa mentality yako. How do you see the things of the spirit? Ukaona uchidhauta zvinhu zvemweya, nyarara, uri kutambisa mazwi. Ukaona uchiri kutenda kuti my elections ane power pamusoro pekubudirira kwako, siya kunamata. Ndikutokudza handisi kuti musano endai munovhota mugeta maQ, but ukaona wabatirira pachigunwe chered kuti life yangu inochinja ndavhota, apo une bhandi resheshi, uchiri mwana wesunday school uda kutombodzidziswa zvinhu zvemweya, wedza pakapinda mukobvu, kana uri munhu wemweya havadetermine kubudirira kwako. Pakapinda mutete unobudirira kwete nekuti kwachinjwa president, but you are a spiritual person. Urinzi atukutaura. Saka rule number 1 kana wakuda kukunda pazvinhu zvemweya, kudi taura neni, it's your mindset towards the things of the spirit. Iti my mindset. Iti my mindset. Iti Holy Ghost. Give me a mind that regards the spirit. Ini ndakatanga kukura pamweya zviri simple. Unoziva ndakatanga kudii? Ndaimuka makiseni ndogara bedroom mangu, ndine imwe chair ndinogarira, ndobata shaya for 30 minutes ndisinganamati. Zvandiri kuita nawo, ndiri kuzama kuudza mweya wangu kuti usati wanamata, uri kuziva here kuti unonamata uri kunzvimbo ipi. Because ukaita mistake unonamata uri mueconomy, nyambisirwa, you don't pray coming from a bad economy, you pray coming from a spiritual God towards a bad economy. Alright, rekanyatsosimuka. Wanetswa nemurume, warara une stress, wamuka kuti unamata. Now, iwo kataka kunamata wakamira pamurume akunetsa,
unogona kuona kuti mazwi bedzi but mari dzavo dzaasi kubuda. Saka unofanira kuzvibvisa kumurume akunetsa uzviendetse kuna Mwari asinganetsi. And then you pray coming from a God of love towards a world of sorrow. So iwewe kana wakunamata, the moment yaunofila sekunge nhamo yako yakakura kudarika Mwari wako, nyarara. Even ukamanikidzwa pray, but kana moyo wako usati wakuziva kuti zvese zvatiri kuona izvi kune mweya uri nani kudarika zvinhu izvi, mind yangu ngaindidzidzise indiudze kuti even nemotikari yandiri kudhiraivha iri spiritual haikontrolwe nelicense, inokontrolwa nemweya. Tine vanhu vanogona kupeuka mataya nemweya aine license nedefensive, varikonzwa dzakakudubuka. Mugomubvunza kuti pawaminyukira kupi, anozva ndakatyokera motikari accident, wanga usingaoni, anokudza ndakaona gomba muhighway isina pothole, agotaura zvegomba. Mugouya naye mugoti gomba papi, gomba agoti ipo pano ndakaona gomba panapa, gomba mutara. Vichikuudza kuti neroad isina pothole kune mweya unogona kuchera gomba rawo. Muroad isina pothole wakungoda ropa remunhu bedzi, munhu agotanga kuona gomba muroad isina pothole. Iri tare kuti ukakanda piki inofonyoka, but kune mweya unocreata gomba mutara yakaoma. Zvatinoona izvi ifeki kupinda zvatisingaoni. Uri kutotya zvauri kuona, ungadai uchitya zvausati waona. That's a spiritual mindset. Munhu wemweya anokuudza kuti pamunenge muchiona zvinhu muchiti hazviri normal, munhu wemweya anokuudza kuti hazvisi normal. Romans chapter 4, Bible wrote, for Abraham believed in the God who speaks things that are not as though they were. Let's say things that are not as though they were. Kurakuti language ya Abraham aioposa baba zvaaiona. Ndosaka akanzi shamwari yani yaMwari. Aisataura zvaanoona panyama, aitaura zvaaiona pamweya. Kureva kuti zvamunoona panyama Abraham akanzi ngaakomende, aikomenta zviri opposite. Vakamboiverengere Bhaibheri pamusoro pemuprofita ainzi Mikaiya mwana waImula. Papedza kuprofitwa nana Zedekaya vachisapota mambo ana Jehoshaphat naAhabi. Zvinonzi Mikaiya ndokubva auya zvikanzi profita, ndokuprofita zviri negative. Why? Because Mikaiya anga ari spiritual kudarika vamwe. Munhu ari spiritual haakomente zvinokomendwa nenyika. Nyika painenge ichiti urombo unoona upfumi. Une ziso rako because une mindset yakasiyana nevamwe. Hautaure matauriro avo, unotaura zviri opposite matauriro avo because ziso rako harisiri nyama. You want to grow in the spirit, number one, change your mindset. Hallelujah. Chinja mindset yako. Na nhasi turi kufunga kuti murume wako ndiye ari kunetsa nanhasi. Ndosaka achiri kukushupa. Because usati wabata problem. Kunyange uchipinda church but uri munhu wenyama because problem usati waibata. Ini ndakaseka nerimwe zuva ndichiverenga nhau ya David. Do you know kuti David anonzi paakanomira pamberi paGoriath, Goriath anonzi anga akakura kusvika pakuti even neshield yaGoliath, shield anga asingagone kushandisa one shield yaiprotecta muviri wake wese. One shield yaisazvigona, one shield. Akaremba zvekuti akabata one, tsapfu dzaisara dzisina kupfekedzwa. Kusvikira ukaverenga Bhaibheri zvakanaka zvinonzi kwakuna amabhera aimira pamberi paGoriath kuzongovhara tsapfu bedzi.
uri mukwandari wemurume kuvhara tsafu bedzi. Now iwe waiti kana wakurwa naGoriati, chawaitanga kuona, waiona Goriati waiona amabhera akavhara tsafu. Saka kana usiri spiritual waifunga kuti kamukomana kari kumberi ndo problem yako. Ndambisirwa problem ndi Goriati arise. Saka waipedzera shuku kumukomana akabata akavhara tsafu. No wonder why uri kunetsana nemurume mukomana akavhara tsafu, uri kunetsana na boss mukomana akavhara tsafu, uri kunetsana nepolitics mukomana akavhara tsafu. But kuseri kuna zvinhu zvemweya. Goriati wako is the realm of the spirit. Usanetsana nemurume because the more yaunotukana naye the more yaunoipa. Paunongoita nzoda kuzama kuti andinzwe, pakuda kunzwikwa ipapo unodzoka wobva wava wenyamawo. Daira mene ndikuzwa munofanana. Benzi rikakudira dhaga, iwe ukatora dhaga ukaridira, tinonge yatobata meti kuti mapenzi maviri aya tokuvharirai mafanana. Bozi pawasikizwa mbama nebenzi waifanira kuziva kuti ibenzi. Obva wanopinda munyika yemweya kwazvinoshanda. Pauno ignore Jesu paakati ukapiwa mbama kudama rerudyi vape rekuruboshwe, aikuudzai maspiritual laws. Zvamunoona panyama handiyo bheto yamuri kurwa nayo, zvamuri kutoona ndo bheto yacho. Ikonomi yakadhakwa haisiriyo bheto, murume anetsa haisiriyo bheto. Mindset yako iri kufanira kukura above your situation. Unoona kuseri kwenyaya, uchanoona kune demoni ririko, wava spiritually mature. Saka chinokupinza prayer hakusi kuti mufundisi vati pray. No, it's your level of your spiritual maturity. No wonder why tikati let's pray. Tine church ine vanhu 200, tinogona kwana 50 vari kunamata, 150 vari kungotarisa vamwe. Ndiri mufundisi wetingane ndichikuonai. Noise yese yamunozwa kuti pari kunamata, vanogona kunge vari 20 vanhu vari kunamata, vamwe 170 vachingotarisa vamwe kudai ngocheka vamwe. But why 30 vanhu vane influence yekuti nzvimbo inosvika pakunaka? Do you know kuti church haimbodi vanhu 100 kuti vanamate kuti zvigonzetse prayerful church? It needs even 5 people. 5 people that are prayerful, they are enough kuvharira varoi kuti varege kupinda padhori rapo. Usatambe nesimba reprayer. Wani munamira pamunamato nenyika inochinja. Pane imwe nzvimbo mubhaibheri Mwari vanoti kuna Ezekeri, nditsvagirewo murume angamire pamukawa wokunamata, kwete varume asi one. Satambe nesimba riri paprayer. Nerimwe gore kune nyika inonzi Japan, munoiziva. World War II yakanetsa America, ikanobhomba panonzi paiko pabeach apo topakanga sara apo, ndokunobhomba peAmerica, ndokusakadza, ndokuparadza, ndokudii, ndokubva America yamhanya kunotsividza. But vaona kuti Japan ine nharo baba, munoziva yakadii, yakanogadzira bhomba rainzi nuclear bomb. Kanoverenga history, Japan ichiramba ichita nharo, ichibhomba maisland aAmerica, ndokunodonhedza 1 bedzi paHiroshima, 1 bomba bedzi 1, ndokunorova Hiroshima yese. Vakaramba vachiita nharo, ndobva rimwe radonha paNagasaki, 2 mabhomba, 2 chete, ndokubva Japan yese yati tasarenda, 2 mabhomba. Vabereki, kune simba reprayer usatambe naro. Simba reprayer harimbodi vanhu 10 mudzinza rekwako kuti dzinza rako rishandukewo. Uri 1, uri nuclear bomb, ukadonhera mudzinza rine uroyi uri 1, ukabata chinonzi prayer uri 1, kunowira mudzinza rine chipfambi uri 1, unotamba iwe. But prayer haidi kumhanyirwa. Number 1, usati wakuziva kuti nyika yemweya inorunzira nyika yenyama.
Hello? Do you know kuti nyika yemwe yakatobata dzimwe wisdom dzaMwari? Kana Bhaibheri richiti Abraham wakatenda muna Mwari anotaura zviripo sekunge zvisipo, kana kuti zvisipo sekunge zviripo. Handiti ka? Unoziva kuti nemadhimoni chava zvikanzi mweya wechina, mweya wechina, mweya wechina ufambe une madhaka. Kana uri kanimboenda pamwe nekanzwi ikoko. Zvikanzi mweya wechina ufambe une shena. Mweya wechina unofamba une mini wakapfepfaidzira spray muhapwa uri mweya wechina. Mweya wechina unotanga watogeza. Why? Because anoziva kuti Mwari anoona zviripo sekunge zvisipo. Saka ndiri mweya wechina andiuye nechina ndinouya nezvisipo kuti zvinge zviripo. Unondiona ndichiita kunge ndakachena nyamba mweya wechina. Zvikati mweya wechina uyo usafunga kuti uchauona une ndove. Unenge kuti une lipstick uri mweya wechina. Why? Because mirayiro yemweya kuoposa zvamunofunga kuti ndochokwadi, mweya unooposa. Pavakanzi uri mupfumi unonoisa nhamo, unooposa. Pavakanzi diwa unokupa murume nehasha, unooposa. But munhu wemweya akaona nhamo anoziva kuti haisi nhamo, kune mari kuseri kwenhamo. Because the law of the spirit is to oppose the physical. Kana wakuda kukura pamweya, dzidza kuoposa zvaunoona. Wakukura in the spirit. Ndapfuura 20 minutes ndakumira. Tosangana Sunday tiri pana. Ukagona kuoposa, gogobandura, kuoposa zvenyama wamunhu wemweya, kupikisa mwana achidikitira. Nezaitaura kuti hatisi kuona chinhu paari, but achidikitira. Vaudze kuti musaisenyu temperature, ndikutoziva chiri pamwana uyu. Ukotaka kutaura fire, vakaisa temperature mumaoko kudai so. Iyo mhanye unogara pabhenji, unoshainisa bhenji repakliniki, uchibuda rutene nemisodzi. Unoenda kuseri kwekliniki. Vakaisa temperature kudai muhapwa dzemwana, iwe uri kuseri kwekliniki. Uchitaura fire, utaura fire. Unozoona kuti temperature yangodzika yega. Zvaunoona panyama ifeki. Mentality iyoyo inokupa spiritual maturity. Mwe musi ndichiparidza ndichiri kuAFM pasera apa baba. Ndine revival ndobva generator rine petu ndobva radzima. Vanoziva rine petu varume vakamhanya kuti kunge vamujimu kupukuta kudai so mhanza idzi kutona. Ndobva apa ndindaiparidza. Ndikamboti rekandimboshinga kuparidza pamwe ringamuke ndoona kuti yevo rikandosiya maiki yacho. Ndokutevera kwavari ikoko ndokuribata generator. Kubata tichangotanga kachechi kapa baba. Kubata generator kudai so. Ndikati mutsai kuti rakutorira. Nyambisirwa kune vanhu vakanzwa kuti kuna kutanga chechi munzvimbo isati yatangwa chechi. Zvichitanga chechi pasera padzadziri mbambaira baba. Ndakajorera makondomu bvunza amai ava akazadza plastic bag panzvimbo yane chechi nhasi. Ndina mai ava pasera tichida kutanga chechi panhandare yevanhu. Kuunganidza makondomu kunozadza plastic bag. Apa ndichiti ndo pandida kulonjera chechi baba. Unotamba iwe. Unomuka unosvika ukangoti fire vanhu vouya. Oti fire vanhu vouya. Unonyepa iwe. Inhandare yevaroyi. Inhandare yechipfambi. Inhandare yembavha. Kura kuti ina handisi kuona kondomu, ndiri kuona vatsvene vachatendeutswa. Ndiri kuoposa zvandiri kuona. Handivhunduke micheka mitsvuku pakandwa jira dzvuku, ipapo ndo pane mari. Inini ukatondirwisa ndotogenerata power. Kana usingade kuti ndionererwe ndisiye. Ndikatoona zvichiramba,
akanotobuda kamharidzo mukuramba imomo. Zvarambirei kuwadzana yese ndindega ndorwiswa ndakoshei. Iwe dzinza rako rese ndori kurwiswa iwewe wakoshei. Une chiro chiri nani kupinda zvauri kuona maniwo. Saka kana usiri munhu wemweya manje unochema, varoi vekumusha handina anondiona, mwana akafa, murume akanditiza, izvozvi misika yangu haisi kutengeswa. Musoro unobva warembera kudai unge twiza ine nzara. Wakufamba serombe nyamba uri mwana akatakura denga pamusoro pake. Nengirozi dzamwari dzinoshema dzikakuona, nekuti kurwiswa ikoko ndo evidence yeumwari huri mauri iwewe. Uri munhu wemweya iwe, usabvume nhamo yemuvengi haikona kuresponda kumadhimoni enhamo. You are spiritual man iwewe. Spiritual maturity hainei nekuti hanzi pfugama dzinze nyameso odze nyatsofungisisa. Akavana munoita migraine headache makatsinzika kuda muchifungisisa kusvika tsinga dzabuda. Unoramba uri munhu wenyama, hazvinei nekufungisisa. It's a mindset. It's an attitude. It's an attitude, a mindset. Uchimuka mangwana ni zuva richibuda, harisi zuva rabuda, I blessing yako ya Buddha. I mindset. Uchipfeka hembe hasi muromba ari kupfeka, mutumwa waJehovha ari kupfeka. I mindset. Uchipinda motikari ufambe semwana weng'anga uri mwana waJehovha. Ngirozi mamilioni namamilioni engirozi anewe parutivi rwako iwewe. Mindset inokuita munhu wemweya. Ndakaudzwa nevaroi ndinoti ndakainterviewa baba. Mumwe mukadzi anga nedhimoni renjuzu. Akati we are assigned kunodestroya wesa nedestiny. Ndobva nditi ini nehangu handina kutumwa kuzonodestroya vanhu vaMwari. Asi kwedu kutone vamwe akatowasiyana kunzi mimi muri vanhu munongodhilana vanhu vaMwari bedzi. But inini ndakanzi dhilana vanhu vane destiny iri nani. Ndobva ndamuti unomuona sei kuti ane destiny yakanaka. Ndobva ndakaziva kuti n'anga haiprofita, njuzu haiprofita, inofembera. Akandiudza akati tinotoona confidence yemunhu inotiudza kuti ane kwaari kuenda. Confidence. Ende basa redu kurwa neconfidence yevanhu. Muri muchechi muno mari ari kutaridza ane confidence wacho. Ada kuti udzoke mangwana wakangoti rukutu unge repi isina kudiridzwa. Akakuona wakadai anobva anodza vake kuti number 1 ndahwina 1 down. Akutsvaga mumwe unotsvaga mufundisi ane confidence, tiri kuenda kure odhila neconfidence kuti riri kutu. Unonzwa kuti yekuenda kure yanyararwa. Confidence. Ndobva andiudza akati chinhu chinotivhundutsa munhu asingapere confidence. Kunyangwe tikamutumira nhamo tikarwarisa mwana asingapere, munhu is a threat kwatiri, haapere confidence. Imba yakatsva anobata chiuno agoramba achiti ndiri mukuru. Zvinonzi munhu eye anonetsa. Ndiye munhu anoda kubhridha pana payeye. Unofana kunetsa madhimoni emukuwadzana mani wewe. Vanofana kukuona mafambiro kuti akomana haasisiri uya uya, ane dzimwe nyasha dziri paari. Mapfekero haugeze nekuti une nyama mpoto, kunyanga usina muriwo pamafuta, enda unogeza uzore mafuta, ufambise mwana waMwari. You are a spiritual person. Kune mumwe munhu wekutoti kana asina mari haageze. Haro wakanyara kuziva ndokutaura iwewe. Haro anozoita confidence kana atumirwa ekokeshi kana inibugs. Unonzwa kumanya kubata katauro. Asi kana muna ni bathroom yemo ndikoromedzere vasikana ikugeza ukamari. Izo takaramba kugezeswa nemari.
unondisvikira pamba pangu ndisina sendi, unondiwana ndiri smart. Ndine chinhu wari chandakati handishaya mumba, Colgate, perfume nesipo yekugeza. Izvozvo ndigarwe nedhaba kusvika papi handishayi. Ndinogeza ndiri munhamo imomo, ndinogeza. Bvudzi ndinokama zvakaoma, ndokuti kana zvanetsa ndinokama ndotsindira. Ndikamira pano mese munoti style, unonzwa mumwe kuda kuteedzera nyamba ina. Kufamba nevane confidence. Ndikutokuudza. Unonzwa vanhu kuda kuteedzera kuti akomana zvainenge style nyamba ewa. Munhamo imomo tine confidence, ndosaka Satana asingatigone. Because our mind is bigger than the things of the physical. Takakura kudarika nhamo yenyika man. Handiwodzwe moyo nekuti ndashaya muriwo wokudya munhasi. I'm bigger than ibhucha remukuwadzana. Mindset vabereki, mindset. Uri mukuwadzana kudai, usazvibata semunhu wemukuwadzana. Unoona kuti muno mukuwadzana unogona kungoita kana hanya kushaya hanya dzadza ngoti sheti yoyo ine mamhororo dzimuhuro nayo wakutoenda kumashops. Bozi uri munhu bozi mashops pasera apa. Haro? Pasera apo makumbo aine shena unogona ngoti mapatapata fe. Sheti ine mamhororo dzinayo wakutonotsvaga chingwa. Bozi une moyo unongoti wapasera apa. Bari nditerere. Hausi munhu wemukuwadzana. Hausi munhu wemukuwadzana. Uri munhu wemweya. Unovaudza kuti ndiri kuenda kumashopu, ngati mhanyai moti ndipewo 15 minutes. Asi kana kunofarwa tadii takaenda nezuro kana tanonoka. Okwesha manga, okwesha patapata, tsapfu dzonyatsozorwa kana iri vaserini, tsapfu. Wivi yosungwa amai kunyangwe yakututuma unge chimwe chine mbiri iri growth mukati hazvina basa. Growth inokamwa masaiti kwa mababy cows. Unorova mababy cows mugrowth iyoyo. Munhu anoimprovisa munhamo. Kuti kufamba wakaundura kubvudzi kutumbuka tichibuda mugrowth umo uchingoti hanzi tisu takafirwa namai, ndakafirwa nababa. Ndosaka nhamo ichikutera. Firwa nababa kudii kwacho. Iye ari kuti nherera ane 30 years, wakambona nherera ine 30 years. Garwa nemamhepo enhamo kudaro. You are a spiritual person. Hausi nherera iwewe. Uri mwana waJesu, shumba yerudzi rwaJudha. Famba semusambangwena. Enda unotonga mukuwadzana. Zvikanzi kune bhauga iri kupiwa nherera, usabate kiu iyoyo. Ndiwane mwana wandinoparidzira anomira makiu ebhauga panguva dzemaelection. Ndinokurova neshamu nezita raJesu. Wakakura kudarika madonations iwewe. Uri mwana waMwari manimwe. Ndikubatika zvakanaka here mana. Saka point number 2 anzandatoikanda enda ndichaikanda vhiki nowe. Ndikaitanga katinorara muno. Kuri kupiwa zvimachira, kuri kupiwa nhumbi dzomukati, kuri kupiwa zvinhu zvevana. Ugonotukana nevamwe nenhau yekiu. Una Mwari akadai. Asikana ndinabata kiu pana, asikana ndinabata kiu. Kiu yangu asikana kiu. Una Mwari akadai. Kuita kiu ya plastic bag rine matemba ne 750 yemafuta. Mindset ngaichinje. Uchivaona vari mukiu ramba kupihwa iti Mwari ndinoda kuzopawo ndiri inini. Do you know kuti munhu chaiye murombo unomona nei? Number 1, tarisa confidence yake. Confidence yake katosakara zvazokuti anotenda kuti chese chandinowana kupiwa. And number 2, kukumbira hatye. Ndinoti ndina vamwe vanhu vanokumbira vatakaziva kuti vanokumbira so ndakafundwa kuti kana kakumbiriro kacho harove nehana.
anokuatakira muti mukuru wamunoti uyu anotyisa kusvika, anosvika achitaura nhamo dzake ipapo, anobuda nemari, anobuda nemari, ene nyaya hadzipere. Akarongedzai, aurongedzai. Ndinoda kuti ndakashumirwa nemumwe mufundisi ainzi Pastor Chesa. Vakaparidza imwe sermon zvikanzi, do you know kuti izvozvo ndichiparidza kune mumwe munhu asiri kutonzwa vhangeri yandiri kuparidza, but ari kucheka kuti sevhisi ikapera ndichakumbirana. Hausisina basa nechinobvisa nhamo, wane confidence mune chinomaintaina nhamo. Nekuti mangwana ndikakupa uchada ndikupe futi mangwana, uchada ndikupe mangwana, kura kuti ndine pandichaora moyo. Kana ndaora moyo idhoo ravharwa, ndo madhoo acho aunongochinamatira mugomo. Mwari vhurai dhoo rekukumbira kuti upiwe. Ukanyimwa idhoo ravharwa, ukuda rimwe rivhurike rekukumbira. Unopedza hama dzese kusvika pakuti foni yako ikaringa haichadairwa zvokumhanya. Inoringa so kusvika bhatiri rapera ichikatwa busy vachiziva kuti chauri kuda kukumbira. Unoita confidence muzvinhu zvinomaintaina nhamo, right? Oziva kuti munhu agarwa nedhimoni renhamo. But ukatanga kukura kusvika palevel kuti unozviudza kuti ina handisi wokupiwa, ndiri wekupa. Zvinotanga pakuzviudza ndiri wekupa. Otanga kupa nechinhu chidiki. Do you know? Ndakabatikana nerimwe zuva mutown. Imwe chembere yanga ine half bread iri pakona. Iprogram yandaiona mutv, ndaiona umwe aiti vakakumbira vopiwa, handiti vaikumbira murombo vachida kuona moyo wemunhu. Ndakanokumbira baba chembere neboni, ndafunga kuipa pana damboona moyo wemunhu ndounokumbira iri pakona. So ndikati gogo, ndapererwa ndiri mutown ndine nzara, kumbirwa kana mwari meduriro chimwe. Love yandakapiwa ipapo, mwanangu unochema nenzara tiri panana, mai vako china mwanangu, mira ndokutsakira chakudya. Ndokuvhurirwa chipurasitiki kunonongerwa chingwa chakutenge chaoma, ndokumhedurirwa. Ndisati ndachitambira ngati mama, ndaona moyo wenyu, ndokusiya $20 yangu ipapo. Munhu asina but ari ready kupa chishoma chaainacho. Halo? Saka uri kuzviudza zvii zviri kuitika kwauri, uri kuzviudza kuti situation yangu haisi kulimita destiny yangu. Situation yangu haisi kudini? Haisi kulimita destiny yangu. Saka already your spiritual mindset iri bigger than your situation. Because munhu wese ari spiritual anopenya. Ukasimudza musoro ukatarisa kudenga kudai, chaunoona harisi rima, unoona nyeredzi. Unoziva kuti nyeredzi dzamunoona dziri million years away from us. Nedzimwe dzinenge dzakaungana unge mavhu, zvinonzi dziri million kilometers apart each other. Maidziziva izvozvo? Dzinoita kunge dzichabonderana kudai so, nyamba ewa dziri kure nakure. Distance nenyeredzi nekwauri pane mukaha, but chiri kusaka uione kupenya. Ndosaka Bible chiti, for even the stars are spiritual bodies. Because munhu wese ari spiritual anopenya in the spirit. Unenge chiedza. Saka madhimoni paanofamba mukuwadzana, chinosaka ajambe munhu wemweya. Hakusi kuti vajamba hembe kana mhando yemunamato, but there is a light that flashes in you. Uri maokei uchitenga chingwa, uri mukiu, une chiedza chakuti nemusatanist anotoona kuti uyu munhu wemweya. Ini bandiri panapa ndanzwa nekuprofitwa nevanhu vasinganamata. Mwe muziri chitenga nyama yekugocha namai ava, mene kwatataendo sango namai tana unogocha nevanhu aisevha mubhucha. Ndovanga nditi ramba uchinamata, uri munhu waMwari iwe. Wazviona sei? Kana kupenya kunoitika kumunhu ari spiritual, there's a light over you.
panongochifamba baba unongochibwinya. Right? Light iroro now rinochargewa number 1 nespiritual conscience. Ramba uchiignite a spiritual conscience inokuudza kuti zvese zvaunoona panyama zvitete kupinda zvemweya. Nhamo yako itete kupinda destiny yako. Mindset yako ikaramba ichikuchidzirwa nespiritual conscience, uri kurema, uri kuyera, uri kureba, and uri kuramba uchipenya in the realm of the spirit. Uri kuramba uchiva spiritual. Zvako chikubatsira kuti paunonomira in prayer hauchanamate as a ritual kana kuti as a command of the pastor, but wakunamata as a result of your spiritual condition. You don't pray because the pastor vakati namatai every morning. You pray because you are a spiritual person. Munhu wemweya anoraramiswa nomweya, anodya zvomweya, anomaintainwa nemweya. Prayer, it's a maintenance of your spiritual condition. Saka prayer inoshanda zvinhu 2 kana 3. Number 1, inoshanda number 2 as a foundation of your spiritual position. Kana wango spiritual, paunonotsika pa prayer, ukabvisa prayer wakutodona, chiedza chako kutotanga kudzima. Number 2, prayer inoshanda as a maintenance of your spiritual graduation. Ino maintainer. Saka prayer is foundation. Number 1, number 2, yaku maintainer. Number 3, yapedza ku maintainer. Prayer ino upgrade your spiritual position. Saka prayer mushonga unokubatsira pazvitatu in the realm of the spirit. It works as your foundation, it works as your spiritual maintenance, and it works as your spiritual upgrade. When you pray regularly, number 1, it's either you are building a strong foundation in your spiritual position. And now, kana wa miss a foundation yoyo, pada maintenance, then continuous prayer becomes a maintenance of that. Right? Saka tukuti prayer is your foundation, continuous prayer is your maintenance, and consistent prayer is your upgrade. Prayer is your foundation. Continuing in prayer is your maintenance. Consistency is your upgrade. So when you pray, number 1, you create a foundation. Number 2, when you continue to pray, you maintain. But when you consistently, the consistent prayer, yakasiyana continuous prayer. Unoona ukauya kuchechi kwangu nezuro ndikaparidza zvakanaka, odzoka mangwana ndoparidza, but zvisiri zvakanaka, inonzi continuous preaching. Haana kumira kuparidza, achirungoparidza. But ndikaramba ndichiparidza zvakanaka, ndinonzi ave consistent preacher. Saka hazvinei nekuramba uchinamata, but zvane mweya kuseri. When you pray consistently, number 1, consistent prayer. Number 1, literally, consistent how? By respecting chekutanga, the atmospheres of prayer, number 1, the positions of prayer, number 2, and the times of prayer, number 3. Wakuva consistent. Do you know what I'm going to say? There are 3 Christians that terrorizes the devil. God, number 1, those Christians who pray long prayers. Satamene mkristo asinganamate munamato wesadza hana kumira mushi.
Mukristo ane spiritual conscience anoziva kuti andiri munhu wemweya. Kunyangwe mwana akarwara anotaura kuti get away, kuna Mwari kudarika kweurwere. Apedza kudaro ozvidzidzisa kunamata, kwete minamato mipfupi mirefu, kwete yesadza zvekuzvisetera wachi zviya zvekutaura kuti handinyarare kusvika alamu yarira. Zvisambonyepirwa kuti minamato murefu inoshanda mirefu. M'Bhaibheri mune imwe nyaya yechirikadzi inonzi yakaenda kumutongi wakanga asingaremekedze vanhu naMwari. Ukaiverenga Bhaibheri zvinonzi akagogodza ndokuramba achigogodza kusvikira mutongi asingaremekedze vanhu naMwari abuda akati regai ndimupe zvaanoda andisiye ndirare. Jesu ndokuti kana minamato mirefu ichigona kudayirwa munonyararirei pamunonamata? Imaudzwa kunzi minamato mirefu ikarebesa hezvaiwa ngairebe. Ukaona mfundisi anokunamatisa 30 minutes hadi mudze kuti baba uri kuti kanganisa, ndiriwe kukakata. Hallelujah. Chati ndamate ma 30 minutes enyaya ngoti Jesu pindireka nai Jesu ngemuna nebuka Jesu una munhu zi akutokumbira sadzi tiaibva here Jeni tiaibva here zvinoitwa kumwe kwete pano. Isi kana tabata prayer tinoloka. Unoziva kunonzi kuloka prayer. Ndakamboona imbwa inonzi bulldog inoti kakuruma inoloka mazino. Whether mukairova neshamu munotoiuraya kuti kuregedze, inobva nenyama ikusiye. Ndozvatinenge isu kana tampureya tinoloka, tinobuda nemunana chete. Tikaruma taruma, tinobuda mwana apora. Hatibude mupureya tisina mari zauzi. Ukaona ndikati amai vharai dho vanoziva. Kunyange ndisiri kutsanya poriji rinosvika pakuita gwati pamusoro kudai ndiri mupureya. Vanoziva ndoda poriji rine dovi inanzi nezvimasereraki nezvimazvikwe zvemazuva izvi maserevhita. Ndoda rehupfu rine dovi vanoziva. Saka makiseni vachimuka vanhu vaisa rine dovi pamoto, but vakanzwa ndiri mupureya havapakure. Vanoziva kuti runoita gwati kuita chikoko namata vasvika nyemba dzashisha. Ndinoti takamboita time yatainamata namwe bhuru wangu zviya zvemahour zviya zvekutenge tikuenda kubasa, zvekunoti 8 o'clock dzichaya tapinda murumu tazvivharira tokakata, 1 o'clock dzikachaya tobuda tonwa mvura todya lunch todzokera, 2 o'clock 4 o'clock dzichipera tobuda mupureya takudzokera kumba. Taura kuti nguva iri kushanda vanhu ndonguva tichanamatawo. Takasvika pakukura in the realm of spirit zvokuti taiti tichifamba so mumwe ainomira ukomira toti tinamboona kuti ane power hero, takamira murodhi mwakamira so tomira takafuratira tori anopakurosa here, akapakurosa hasha dzataita taidzokera mupureya akurosa sei. Akomana mukuita zvokuita baby. Akomana muri kuita muri prayer iyi. Akurosa sei. Umwe musi tina mufanichiya baba mufanichiya taenda kwamutaro ndokunamata mufanichiya warapitira zvakanaka ndobvamira pamberi pemuti wakakura zvikanzi kuda kudonhedza muti achibheja rikati aiwa munhu wamwari akati handiburuke unopenda muti akati ndinonamata kusvika wagonya. Ndinoda kuti taida vata pawareni paka taisvika pasina nzira kudai so taisiya tagadzira nzira yedu tifamba wakapodzoka svika paita nzira kwete munamati wesadza kunamatira poroni ishe ndokutenda neporoni amen. Consistent prayer. Saka wakaipa anotya mukristu anonamata minamato yakadii mirefu. Ndikupa vhesi Jesu anoti ari mugetsimani anodzoka anoona vadzidzi varara anoti kudii, anoti matadza here kumira neni kana kweawa zvayo kurava kuti the least time that you must pray is at least 1 hour. Jesu anoti watadza here kana awa zvayo awa iwe uri kuvhunduka 10 minutes
chisarati kana awa here akomana matadza kumira nene awa here. Achita kanokakata mugomo wodzoka ona 15 minutes nerute zvikanzi naJesu, mamatadza kana awa here naye hama dzangu? Awa zvaro, awa baba. And you know kana wakuda kuzvidzidzisa kunamata munamato murefu, Mwari ngavandibatsire ndipedzi. Ndine kurufu kwanda kutomhanyira izvezvi. Mwari ngavandibatsire ndipedzi. Number 1, pana anoda here information iyi ati baba tipei, ndokupai. Number 1, usatarise watch, tarisa Mwari wako. Kune the law of focus. Ini ndichitanga kudzidzisa kunamata so pani padaiti ndikati shaka rekatakata shaka ndotarisa watch ndoona ndanamata 5 minutes, but mwoyo wako unongochipa Mwari wakana 30. Amene kana wakambozvita unosimudza musoro ona 5 minutes guys, odhonza osimudza musoro ona 10 minutes. Saka paunoramba uchidaro manje Mwari wako yawachi, saka anokuremera Mwari wako manje, ndo ya motivation yekunamata. But ukanzwa kuda Mwari, kumuda zvazvokuti bhora rina basa kuna Mwari anodarika Liverpool, kumuda zvazvokuti kana nyama iri pamoto chaivhiri chinhuhira unotaura kuna Mwari anodarika kamudzonga kenyama, omuda ozviudza kuti ndoda kumbofellowshipa naMwari. Ndini ukazvidzidzisa kuda, indakazvibvunza kuti munhu anomwa doro kukarinwa kuvava kwarinoita, but anokuudza kuti rinonaka. Kuvava ikoko kune kunaka kunoitika, mhiripiri usaishore, ndo manakiro ayo mukuvava imomo. But zvinongoda munhu akanogamuchira kuvava, akanakirwa nekuvava ikoko, kunosvika pakunaka. Kuvava kwemhiripiri kunaka. Mweya mutsvene ukasvika pakunakirwa naye, so zvokumuda, zvekunakirwa naye, kumulava. The moment yaunopinda muprayer so ukamunzwa kanoti pamwoyo tovi, unonzwa dzimwe ndimi dzichiteera. Ukanzwa kanobata miri wako, unonzwa kuti kana pasofa pachagarika wakuita uchifamba. Akanobata brain dzako, unotanga kunzwa kuda kuramba uchikakata. Watch inodzima brain dzako. Time yaunozotanga kunzwa kuti wakuda kuworshipa watorova 1 hour and 30 minutes. Time yaunopinda muworship warova 2 hours. Time yaunorova meditation warova 2 hours 30 minutes. Time yaunopiwa shoko naMwari uchirizeya 3 hours. Unobuda uchipenya, aubatika uchairike. Vambobhridha maKristu anopenya vana. Vakambopinda mukombi ogara pedyo nemuroyi, ukaona akaburukira pabus stop isiriya usati wakunamata, ngaaburukire paWarren Park apo, uzopedzisa netsoka chiya kwadzana. Arava vadinzwei, kana ukava munhu ari consistent in prayer, number 1, minamato mirefu ndikukudza chokwadi, wakaipa hakugone. Number 2, ukava munhu anonamata minamato iri random, isina timetable. Inogona kunge isina kureba but iri random. Satana hakujairire, anonzi random prayers. Random prayer ndekuti vhinu uri motikari uchimhanyira kunotora zvinhu zvako kubhodha wakutonamata. Wakutoisa volume yeredio, wakutonzwa makizi ako, uchingosvika uchipaka mamira munamato wako. Ndikuda zvinhu zvangu, right, sign up, maite enyu, mari yenyu, kata watora zvamotika, uchivhara mubhuti, uchikiya, random prayers. Munhu anotyisa because haanyangirike munhu iye. Mukatumira zvishiri zvinosvika uri pakati peprayer, haunyangirike. But the problem yenyu manje munoda kuisa timetable yemunamato. Ndinoda kuzonamata na6, but kubva na 8 o'clock makuseni kusvika 6 dzicha, vamwe vachingodhiraivha bedzi uchinzwa machezo.
Haungadai wacreate outer nyangwe motikari mako panguva iyoyo waigona kucreate outer. But kuna demoni rinokupa timetable to pray. And wazowana time ya 6 yasvika unamata 30 minutes bozo wangu wakaneta waswera uchidrive. Saka unonyangirika because urikutsvaga minamato ine order. Akakudza kuti kunamata kune order ndiani? Namata uri mutoilet imomo wakabata tissue. Namata nezita raJesu. Bible not to pray without ceasing. Akamana ndiri kubreatha vatendere vana. Unonzwanza ndiri kuwacha. Ningazona matere. Vanzanzi ndichazoti ndonamata ndapedza kuwacha. Ndosaka uchirohwa nemazizi. Akaudzwa kuti washe nokutasa kunamata ndiani? Uchiwacha rikata shikata kalima debra shakata. I command a blessing this day shikata repasha. Wakutoyanika rikata kateka shakate rapapa shaka. Mukati kuimba mziyo dzekurari munogona muchiwacha. Sei musikagona kunamata? My day, oh, my day, oh, my day, my day, oh. Iko kugona kuimba uchinamata, kukudza kuti unotogona kunamata uchinamata, uchiwacha. Unoimba tsana my day, wakagarwa nemamhepo iwayayo. Uchiwacha pinda prayer, anoti random prayers. Anovhiringidza varoine n'anga. Hallelujah, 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 hallelujah. Ukava munhu anoita random prayers unotyisa. Nhasi chaiye ndichida kumuka kunamata Mwari wanditi tisamuke namata mugumbezemo. Iwo unotya kunamata uri mugumbezemo. Ndokukakata mugumbezi. Amai vari pasaidi ati misi kana kuti amai vari pasaidi. Ndirimwe munhu aindimita paprayers zvikanzi no bedroom aisiye kunamatira. Unofanira kutsvaga imwe imba, bedroom imba yerudo. Ndikati get away ndosaka uchirwa nemadhimoni. Akakudzwa kuti murudo imwe hamudi prayer ndiani. Isi unonamata pese pese munhu waMwari. Pese pese ukandisvikira pese pese. Unoona ndichivhura muromo ndega ndiri kutonamata. Bvunza vana vanofamba neni motikari mangu hatifambirwe ndokubvapo kusvikapo kana ndikasabatwa neprayer ndakutonamata. Iwo karamba uchida kubvunza makuhwa menhako unotaura wega ndamuprayer. Ndatomuprayer. Baba shaka. Vana vangu vekubereka chavandoziya baba. Vana vangu vekubereka. Vakandisvikira ndakabata shaka kudai so. Vanga what dad are you praying? Andati nongodai so. Vatovhara dhomo. Otoudza vamwe dad is praying. Because they know any time I pray. Anytime I pray, andina timetable yekunamata. Iwo neza timetable yemakuseni kokafa makuseni asati asvika, kokarohwa neaccident makuseni asati asvika, kokanyangirwa nemuregumbo rikatyoka makuseni asati asvika. Pray without ceasing. Pray anytime. Pray in the car, pray in the shower, pray in the mountain, pray walking, pray alone, pray everywhere. Wakuva spiritually mature. Mumwe akazouya kwandiri akanditi mamuziri vanonamata kudarika maChristians. Ndikati sei wadaro? Ndikanzi vanonamata 4 times a day. Ndobva abata chiuno chidada. 4 times a day. Ndikati maminutes mangana zvikanzi 30 minutes each time. So it's up to 2 hours per day. Ndikati ndokwaunoti kunamata 4 times. Ndikati ndiratidze vhesi Jesu raakati namatai 4 times a day. Kana rakanzi namatai 3 times dzamunoda dzacho ndipe vhesi rakauya as a command kuti namatai 3 times a day. Unaro kunze kwevhesi ramunoverenga rinoti Dhanieri wainamata katatu. It's not a command, it's an experience ya Dhanieri. Why should I limit an experience ya Dhanieri? It's not. Ndosaka uchiona kuti nanhasi pavamuzadzi vanhu vanobata minamata ya Dhanieri 21 days dzakabuda pacheno dzakarambidzwa zvikanzi pawakafunga kunamata ndakauya nemhinduro. Urati Dhanieri akatsanyira pasina. But kuna vanhu vachiri kubata mitsanyo isina basa ye 21 days iyoyo. Tuita minamata ya Dhanieri, minamata ya Dhanieri. Verenga minamata ya Dhanieri kuti wakasauka sei.
Daniel anotochema kuti ndingadai ndisina kunamata. Akanamata mukusaziva. Kuna chinonzi munamato wa Daniel batai mega. Sikubata munamato wemavheji wa Daniel ndokurasika. Iye Daniel anosvika pakunzwa kunzi pawakafunga ndakadaira. Saka 21 days kwakuri kunamatira pasina baba. Ngati kuna achiri kubata munamato ya Daniel. Nevari kubata ende Daniel amene zvaitira vanhu muprayer. Kuna toti 3 times a day. Daniel wainamata. Ndi Daniel hausi Daniel iwewe. He was under the law. Muyamuchena atauya achinamata 3 times. Muyamuchena azouya kuda kuramba achinamata. Inda uri limited to the letter. The Bible says the letter killeth, but the spirit is life. Ana Daniel varifana kutodzidziswa kunamata nesu. Vakationa tichinamata ngavashure kudenga ngavatimhorisa kuti komana makanamata kutidarika. Matter 4 times a day. We pray every time and any time. We don't have numbers and times to pray, but we pray all the time. So, throughout the 5 minutes, tuenda kudzimba. Nakupa izvinhu 2 nasi netsitsidza Mwari. Number 1, mindset. Number 2, invest yourself into 3 levels of prayer: foundational prayer, maintenance prayer, and consistent prayer. Ukatanga kuita zvinhu izvozvo wakuita spiritually mature. You are growing in the spirit. You are becoming better even than your pastor. Zvinoti nevana vesangano vari nani kudarika mufundisi wavo. Zvaunoona kuti uyu mwana wesangano baba tatori spiritual kudarika baba. Ndakambokudzai tiri kutauna ndikati tine vamwana baba mufundisi. Ndaiudza vana vandichiti unogona kuti baba kumunhu angadai ari mwana, ugona kuti my father kumunhu angadai achitoti mwana kwauri, but ugoti my father. Iye agokutiwo son, nyamba ndiwe baba. Because zvinogoneka sekuti inini samufundisi wako ini ndinamata 30 minutes, muzadzi agona mata 2 hours ndigomuti mwana mwana ndiani pakati pangu namuzadzi. Unoita mufundisi anoshama ngai panguva yekunamata, mwana zvadaita kakata baba ndiani. Mufundisi akadaita kutodzidzisa kunamata, burukai papo tikudzidzise kunamata munhu waMwari. Zvokunzi baba chimbosiyai kunzi baba. Atiti baba nokuti une bhandika. Baba is a product of birth. Unozvara chinoenderana newe. Zvino mwana akaita muchaina iwe uri muzezuru obva kuti mwana wangu agona kuva wako muchaina mwanawo. Kana usinganamate zvara usinganamata, ndagona sei kunamata usingagone kunamata? Ungangodaro usiri baba vangu. Ndagona sei kunamata usingagone kunamata? Aiwe ndingatange zvimwe ndikanyarare katanga dzimwe nyama. Inini ndinotonamata zvaya zvokutoziva kuti uyu haafana kunamata kundidarika uyu mwana. He remains a son. Because my spiritual voyage haifani kunge iri kumashure kwemwana. Mwana ngaatere baba tichifamba in the realm of the spirit. My spiritual voyage. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Zvino kati ndiwe baba vacho tiri mugomo warara, tozomutswa nevana zuva rakuti baba chimukai bate munamato wemakiseni zvibude. We want to raise a generation that enjoys growth in the spirit. Generation in what we are going to grow in the realm of the spirit. If you grow in the spirit, you grow in everything. Father, we worship you.